Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa icho tinokupai vana sekuru, vana mbuya, vana gogo vanobatsiraka. Chinangwa ndechekuti tichengetedze utano hwako iwewe, hama dzako neveruzhinji. Semazuva ese rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tiri kuRafi Ngora, apo tati dhuma nasekuru. Kana ndisingakanganise unyanzvi hwavo huri pakudzosa mbavha. Kazwai sekuru, sanganai nemhuri yeZimbabwe. Tinotenda. Ndini Sekuru Mudhenda, ndinobva paBinga Center, ndichibata neZambia. Ini ndinodzora zvinhu zvakabiwa, ndinodzora zvinhu zvese zvinoita senge kukanganiswa paurarama paupenyu nemukati memadzinza. Chisingadi chakanaka ndofarira kuvengwa nevanhu nepamusoro pebasa randinoita nezvinhu zvinenge zvainda neurongwa neushirikita unenge wakatobatiwa mukati memadzinza. Tinogadzirisa ngozi inenge yakamira sei, tinovhara. Mataura nhau yengozi. Munhu unoziva sei kuti chiri kundishungurudza pari zvine ngozi? Patinoti panoziva ndepekuti mukati pekuti pamwedzi kana kuti pagore panofa vanhu vaviri kana kuti vatatu. Aha. Ko tinoona vamwe vanhu vachifa zvechokwadi vakawanda, saka tingangojambira here kuti ingozi inenge ichiitika? Imwe inenge isiri ngozi, but unenge uri urongwa unenge urimo mukati medzinza vakanodeketera vachitaura songe ingozi isiri ngozi. Sekuru, vazhinji vari kuchema nenhau yekubirwa sematauro adamboita tichiudza vanhu vamhuri yeZimbabwe. Asi vazhinji vanochema vachiti taanzwa nekutorwa mari nana sekuru, vachiti vanodzosa zvinhu zvacho zvisingadzoke. Ndeapi mashoko amungade kuti pasekuru? Nemuzukuru basa randinoita pazvinhu zvinenge zvatorwa nevanotora Mbavha kana kuti umwe munhu ashereketa pazvinhu zvekutorwa. Ini ndine mahours, ndinoita 24 hours kana 25 hours pamusoro pebasa kuti zvinhu zvidzoke mukati memuridzi. Iye muridzi akatora ndiye anouya akasenga ega kuzokusiyira muridzi. Anouya akatakura ega. Anouya akatakura. Ko utomboti nekuti vazhinji vari kunyanya kubirwa, ndingati vari kumhiri kuSouth Africa uko, munokwanisa kuvabatsira muri kuno here kana kuti zvotoda kuti munhu atange auya ega? Ini ndinoshanda nyangwe munhu ari kunze, ndinongoda zita rake nechinhu chakashayiwa, madetails ake, ndinotomubatsira zvinhu zvake zvite sei zvidzoke. Ko pakubhadhara apa? Pakubhadhara tinotangisa matare, jeresa mushonga ndiro ratinoshandisa naro, zvauya zvinhu zvake ndo panozopesa kubhadhara. Oho, saka anongofanira kungobvisa mari yematare chete? Mari yematare nejeresa mushonga. Oho. Tina here masituations ekuti munhu anogona kubirwa then zvobva zvatongorova musingakwanisi kuzvidzosa? Hazvikwanisi kuti zvidaro, noti basa tatove nenguva, tatove nemakore nato tichishanda kuti zvinhu zvatinenge tashanda zvinotodzoka ipapo zvatinenge tawirirana. Kune zvatinoshandisa kuti tikwanise kutuma kuti vanokwanisa kunotaura nemunhu kuti tidzoke munzvimbo medu. Mataura chishona chinenge chakakura apa, mati vanotuma tijekeserewo ipapo? Kutuma kune vandinoshanda navo vari kumasure kwangu, vandoshanda navo mumatare angu, vandinotuma mhepo dzandotuma dzikwanise kunotaura kutsanangura pazvinhu zvaakatora. Kana inini ndichida kuromba naye sekuru? Kuromba hatirombesi, asi tinokwanisa kubatsira kuti dambudziko rikwanise kunopfuura mukati meraramo yeupenyu. Chamuripo chete kubatsira nekubatsira urwere neutenda neukosha nevakabirwa nevasina mbereko nevari kutambura mukati medzimba, ndo basa ratinoda kukodzera nekushanda naro. Basa renyu makaritanga riniri? Inini kutaura kwandikuita nhasi ndakatanga 98. Maive kupapa? Apa ndave ndiri kuZambia. Saka tingati chirudzi chekuZambia munotaura? Ndo rurimi rwangu iroro. Imbotaura tinzwe muchizviintrodusa kuitira kuti vari kuZambia vange vachikunzwai zvakare. Mentegwa Mudhenda, musevenzi wangu wakugwasika vantu vashupeka bala mapenzi akubhidwa, abashupeka mumanda, abakachirana mumanda kudzosa tenganda imikire kavotu. Azianda kuti bawarirana ziyero zikwambondira gwisika ruko kuti zikwanziye kuti zikugwisa kuti era pensa bipemu kati mwa upona muringwe.
chonse chichitika chibambwa ndiri abantu mbinditumame ndirabo mbindibereka bari kusiro mine mbindituma kuti mwako ndiitire musebenzi uriwo. Alright. Saka makatanga sei mati makatanga 98. Basa zvakaitika zvakatangira pamusoro pekurarama kweupenyu hwangu. Toti chivanhu chiripo kubva kwana sekuru kunoberekwa mai kusvika kwana sekuru kunoberekwa baba. Zvinhu zvakangondiwira ndiri musango ndisiri pamba. Chinhu chakangotanga kuti nditange kuita basa chero pandiri 2009 pandakabvisa munhu aive mudura aiva kurarama ari mudura akaita 7 years. Ndikasvika ndikasungwa ndikatogwa ndikanoiswa kuBinga Center kubva musi wa8 June ndikazobuda musi wa26 June. Witness yauya munhu andakabvisa mukati medura. Ndo basa randakatanga kuti nyangwe nhasi pandinofamba vanotoziva kuti Sekuru Mudhenda varipo. Ko panhau yamataura yemberekwe ndingade kuziva kuti munenge munotanga maitira matare here, munoziva sei kuti dambudziko iri riri kudira kati iri riri kudira kati kumurume here kana kuti kumukadzi? Pamatare embere kunotanga taita matare topiwa mararamiro ake nemashani nomabatsira anoti mbereke asakwanise kunobata. Kune vamwe vari kuchema nemusana Sekuru? Vanochema nemusana ndo paunopera pano. Iro ndo basa redu kuti musana ukwanise kuti ushande zvakanaka. Vamwe kunyanya madzimai vanotaura vachiti vamwe vacho kwavanoenda kuya vamwe vacho vanototi handichaende, vamwewo ndevanogara vakangoenda zvokuti vanenge vachiti ropa rinenge raakutopera mumwiri. Matambudziko aya munaabata here Sekuru? Tinobata matare. Kune nguva yekuti nguva yachekakwana ana mai kune kekuinda zvokuti azorori, asi tinoganura toita mazuva 3 maximum yana mai. Zvabva ipapo kune vakamira asi achiri mwana mudiki tinosunungura kuti zambo rikwanise kunobata panyama yake zvikwanise kuti zvisunungure pamwe pane zvinhu zvinenge zvakaitika mukati meri kurarama kana kuti kune zvipfeko zvakangoinda. Vamwewo fanike muzukuru wenyu mumwe akandibata nezuro akati izvoni aive pane rimwe basa raaidisa zvikuru ndokubva amiswa. Ndofunga imhepo dzanga dzapinda ipapo. Munokwanisa kumubatsira here kuti ange achidzokera kubasa rake rakare? Basa rake kana achirida muzukuru pano ndo pazviri paSekuru Mudhenda zvese zviri panapa ndo basa razvo. Tinotoshanda kuti munhu adzokere panzvimbo kana achiziva kambani yaishandira kati manager wake tinotomudzokera anotoshedzwa ari kumba kwachidzokera kubasa. Sekuru, pamatanga kutaura mataura nyekuti imimi munobvisa urombwa mudzimba. Kana muchibvisa urombwa hwakabatwa munoita zvanatsika mutanda here o munobvisa paun'anga? Munonyatsozvibvisa sei? Nekuti vazukuru vanoda kuziva mabvisiro nekuti vamwe vanhu vari munyika umu havachatembeki. Ini muzukuru mashandiro andinoita ndinokwanisa kusainda asi zviri mukati medzimba ndinokutaurira matare angu. Ende kana ndakutaurira ukanitendera kuti tisimuke ina ndikwanise kupinda mumba mako kana kuti mumusha mako ndinenge ndiri kunze ndakatomira uko isina kupinda mumusha mako. Asi zvinouya takatomira takatoungana chitotaura kuti zvina uzvizivi here nokuti ndo zvandakatanga nazvo kuziva nemabasa andinoshanda. Kona Sekuru, pane vamwe vanoti inini ndinoda kunyatsoona kuti munhu ari kundiitira izvi zvindiani. Mune maitira munoita here kuti munhu aonese zvakaita girazi kana kuti mune chinhu chamunoratidza munhu kuti wona munhu ari kutokukanganisira ndeuyu ende ari kuita zvinhu izvi akadai? Inini mashandiro andinoita ndine girazi randinaro nemucheko wandinoisha TV andoshandisa pabasa rangu. Saka TV negirazi zvinonyatsoshanda sei? Zvinotoshanda zvokuti tikatora mucheko wacho tikatora mushongo wandoshandisa tikakufukira apa tikataura unotenga girazi rako mira girazi toisa mundiro yebhonzo totaura uri mukati mejira mati tichipisa mushonga wedu unotosangana nekutoona kuti ndiye ari kundiitira zvinhu izvi. Nhau yenyu yamuri kutaura inotifadzei uye zvekutyisa. Ko pamwambotaura nhau yekuti munenge muchishedza zvinhu, nyoka dzinouya, mapere anouya. Mashandiro atinoita vazukuru ndeyekuti mukati mebabasa atinoita ndinoshanda zvakasiyana siyana zvakawanda. Mukati mekuti ndikada kutuma munhu anotundotuma wandinotuma asi kune vandinoshanda navo vari kumashure kwangu. Sekuru, kana muchiti kune vamunoshanda navo vari kumashure kwenyu nyatsotsanangurai nekuti zvinoita kunge pamwe mune vamwe vanhu vanenge vari kana kunze kwenyika vekuti ndo vamunotaura navo kana kuti
nyatsotijekesera ipapo. Ndinana sekuru vandinoshanda navo vari pandiri. Ndikavazivisa pamatare kuti dambudziko riri kuchema muzukuru wangu iri. Ndokumbira kuti mundisvikirewo panzvimbo pari kuchema kuti kwanise kuti musunungure. Ende vachinosvika ipapo zvatataura zvinosunungurwa. Vamunotaura vasekuru vanokwanisa kusvika kumhiri kwamakungwa here? Vanofamba. Dambudziko riri mhiri kwamakungwa. Ndo basa randinoshanda navo kuti ndikavatuma tichisvika paJoyce anotosvika achinotaura navo. Quite interesting. Saka sekuru kune vamwe zvakare vanoti vakatizwa nemadzimai kana kuti vakatizwa nevarume vavo varuda kuti imba yavo iendere mberi sekuru, kuda imhepo, kuda pane zvimwe mweya yetsvina, kuda kungorambanawo kunoitika. Munhu akadaro anoita sei naye sekuru? Isu tinoshanda kuti muzukuru kana iwe wakatizwa nemukadzi kana kuti wakatizwa nemurume, tinotarisa tinokumbirawo zita rake, asi kana takumushedza anodzoka asina kusenga chakasenga chuya kumba kwake. Rosenge munhu arasika asi achisvika pamba pake. Makadi mhuri yeZimbabwe, isu veDrumas Media tinofara zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa. Tinofara kukuzivisaiwo zvakare kuti tava kupa consultants yevanorapa, mapostori, n'anga, masvikiro, mhondoro, zvichingodaro. Mukatiudza dambudziko renyu, tinogona kukuudzai godobori kana muprofita anogona kukubatsirai. Asi regai nditaure ndichiti, patinoti ava vanogona, tinenge tichitevedzera kubatsira kwavakamboitira vamwe. Saka tinenge tine vimbo yekuti iwe zvichida vadzimu vako naMwari wako vakutungamirira, unogona kubatsirwawo. Saka zviri kwamuri kutora vatinenge taburitsa pano paYouTube kana kuti bvunza, nekuti vamwe vana chiremba ava havadi zvokubuda pachivhitivhiti. Tinobhadharisa maservices edu nemutengo wakaderera. Tibatei pambozha nhare dziri pamusoro idzo. Drumas Media, taking you to another level. Nyangwe ari kure zvakadii? Nyangwe ari kure kwakadii, asi tinomushedza kuti asvike munzvimbo. Saka izvi zvinotora nguva yakareba sei kuti munhu adzoke kumurume wake kana kumukadzi wake? Izvi hazvitori nguva, nyangwe tikazvishanda nhasi mangwana makuseni tinenge takutowa mhinduro kuti shuwa zvinhu zvamakashandira zvaita sei zvatobuda zvatiri kuda tosvika munhu uya. Nauya ndabata sekuru kwamuri ndee chop. Saka saka vazukuru venyu sekuru, kutongoti nhasi kana akubatai mangwana mhinduro yakufanira kuwanika. Ndo chokwadi ichocho. Izvo zvinonakidza izvo sekuru, zvinofadza zvikuru. Kune mumwe sawira wanguwo anoita zvemabhizimusi ekutengesa dzimota. Hanzi mota dzangu dzatone dust, dzane dust, hapana kana ari kunditengera. Apo tinobatsira mudzukuru kuti basa rake rifambe zvakanaka, zvitengwe. Noti kune chimbiro chinenge chakamisawo mukati memadzira kuti mukati memabasa atinoshanda tinokwanisa kunofamba chida rubatsiro kuti business angwanise kusimuka, but sengazi kuti business iri kutsikirirwa pasi, asi tinosunungura matare edu. Alright, sekuru, pane dzimwe nguva dzekuti munhu ane zvaakabatirwa ende akaziva kuti inini baba mukuru kana mai guru ndivo vakandibatira mushonga. Munoitawo here zvekudzosera kwazvakabva kana zvinokonzeresa kurasika kwenjere kana zvinokonzeresa urwere humwe, munogona kudzoserere kumunhu akazviisa pamunhu? Izvozvo muzukuru tinozviita, nyange vakanonzi vakarasika njere kuti adzoka ave munhu kwaiva ari, tinogadzirisa kwese ikoko muzukuru, ndo basa redu iroro. Ko panhau kuti munhu ari kumasvingo, ari kuDarwin, munobvuma kuti vanhu vakutorei muende kwese ikoko, nyangwe kuHingirandi chaiko? Isu tinotenda pana patinoramba, chinongodiwa makumbo. Chekufambisa kuti musvike kunzvimbo yacho, svike panzvimbo ipapo. Mashoko muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mega zviri kutaurwa nasekuru vatinavo zuva ranhasi. Regai timbomira zvishomanene timbonwira mvura. Mashoko anokosha. Manga muchiziva here kuti isu veDrumas Media takabatana nemi tinokwanisa kuchengetedza nhoroondo yedu kuti takabva kupi tiri kuenda kupi.
ndisu vanani. Semuri yeDreamers Media, tinokwanisa kukugadzirirai mafamily documentaries nemari yakaderera. Zvinonzi Mbavha yobhabhatizwa po makari nekuti baba wangu waiti makari. Sekuru neshamba. Birthday name yangu ndini Messi Maondo. Ndakazvarwa musi wa 24 July 1940 kwaMundenda kuManyika Bridge. Fred Chota ndiye mkuru mufamily medu. Tanga tiri 6. Mazvionaka, zvakakosha kuchengetedza nhoroondo dzana sekuru, vana mbuya kana isu tichangoberekwa, kuitira madzinza nemadzinza achatevera kumashure. Naizvozvo tibatei panhamba dzamuri kuona pamusoro. Dreamers Media, taking you to another level. Right, Sekuru tiri kuendera mberi. Tiri kuda kuti tinzwe panhau yezvirwere. Mambotitaure nezvirwere. Munobatsira sei zvirwere zvipi? Ini zvirwere muzukuru ndinoshanda nhuta. Nhuta yatinotaura kune maronda ndokusati tikamera panyama yako. Rokwanisa kuti mukarirapa rochinja roenda kune rimwe divi, tinoshanda izvozvo. Tozoti chibva ipapo tinoshanda nechirwere chekenza kubva muchibereko. Kati kubva zvinobata kunorasa mvura, tinokwanisa kubatsira kuti dambudziko riite sei rotopera panyama yako. Tabva ipapo tosana pamusoro peBP neasthma, tine mushonga watoshandisa tichikubatsira kuti zvinhu zviite sei zvikwanise kunopera panyama yako. Nechigwere cheshuga tisina kushandisa mapiritsi, shandisa midzi yatinayo, tinokwanisa kubatsira kuti dambudziko riite sei ripere pauri. Maulcers Tinoshanda zvakare maulcers kuti akwanise kunodzikira kusvika changoenda kuchipatara, hapana chinowanikwa. Sekuru, pane chimwe chirwere kuchirungu vanoiti skin discoloration, yekuti munhu anenge akubva ganda rake redu iri dema iri rakuita kana rewaiti kana kuita sei. Handizivi kuti zvirwere zvakadaro munogona kuzvirapa here, ende kana muchizvirapa zvinotora nguva yakareba sei kuti chinzi munhu adzokera paganda rake rekuberekwa naro. Aizo tinoshanda kwevhiki chete pamusoro pekuti tinopa mishonga yekugeza neyekushandisa kuti adye porridge, tinokwanisa kupera panyama yake. Vamwe vanoti pane murume akandibata ari kuSouth Africa. Hanzi inini kana ndakarara ndine mudzimai wangu ndinotorota ndichirwa nemwe munhu, apa zvibhakira panenge akukanda anenge akutokanda kumudzimai wake. Saka izvinezvi vakurara mudzimai kazhinji kacho anotoenda ake kunorara pasi. Chii chinenge chichiitika naye Sekuru? Ipapo muzukuru panenge pane mhepo kuti kana isiri mhepo chivanhu chinenge chiri pamunhu, chivanhu chinokosa kuti mudzimu wechirume kuti mudzimu wechikadzi. Saka zvinhu zvinenge zvatotapurana kuti hazvikwanisi kuti zvisangane zviite zvinhu chimwe chete. Ndakunzwisisa kuti mudzimu kune mudzimu wechirume, asi wechirume uri kuenda pamunhukadzi, pamuzukuru wechikadzi handiti. Waenda pamuzukuru wechikadzi mudzimu uya haudi murume, pamwe unenge usati wakumbigwa kutaurirwa kuti ndo ave muzukuru wenyu wamogara naye. Ko panhau dzebonde apa Sekuru ndopandoda. Varume vazhinji vari kundibata vachiti dzimwe nguva 2 weeks ndisandasangana nemudzimai wangu kana hanya naye. Zvofa munozvibatsira here Sekuru? Tinobatsira, tine mishonga yatinopa kuti kuti ndina mai mumba, nyange vari kuno unotorwa kutorota kuti dai mai vangu vari padhuze. Zvekuti kana vapadhuze munhu angasangane nawo kangani usiku humwe chete. Pazuva chaiko usiku tinoshandisa ka 5 times ushanda nemusangana nemukadzi wako. 5 times? 5 times nemiti yatinayo. Anokutiza akamudzimai. Ndo zvinodiwa kaizvo, ndo imba yacho kamuzukuru. Noti kana pasina kudaro pamba hapana rugare. Anotokudza kuti handina kuvingasadza kubva kumba, ndakarisiya ririko kwedu sati. Ko avo vane nhengo dzavo kunyanya varume dzidiki vada kuti dzinge dzichikurawo vanyatsozvambura. Haipapo muzukuru zvese zviripo mitombo iyoyo inokwanisa kuti nhengo ikwanise kuti ishande basa sekushanda kwarinoitiwa. Inokura? Inotokura zvakanaka. Hatiti kwai mangwana takaita ipapapa zvinotonakidza. Sekuru ndo basa ratinoshanda iro. Zvitori nguva? Aiwa, zvitori nguva. Ko
mandinakidza sekuru. Muri kuzvinzwa ka muri Zimbabwe nawe yatinayo sekuru watinawo hanzi varume pane vakandibata vakawanda kunyanya kuBritain neAmerica hanzi aiwa tikudawo mushonga iwoyo. Saka muri kuzvinzwira mega kuti sekuru vati izvozvo ndo kumunda kwavo, ndo basa ravo, ndo zvavanogona izvozvo. Sekuru, tingade kutsvaga munorondo yenye kubatsira mune zuva here ramunoti iri handife ndakarikanganwa, chichanga chaitika rini, muri kupi? Basa rangu pandisingakanga munyangwe zuva ranhasi hapasaita tongoti kubva musi hapana vhiki ndainda ndashedzwa kwagutu pamusoro pakabiwa pakambani parigation apa pane 46 hectares. Pa 46 hectares ndakangosvika ndichingopinda mukambani mavo ndichingoti garei 5 minutes ndobva ndapiwa dare kuti zvinhu zvakatogwa nevanhu vavanoshanda navo. Ndichipedza kutaura saizvozvo munhu akatora zvinhu akazozvipa ripoti makuseni, akasvika pakambani, kambani asvika akangokwanisa kupa vanhu maavho vaive varipo vaanoshanda navo. Ndobva ipapo murume ndobva asimuka akadzokera kumba kwake. Achidzokera kumba kwake ndichipedza kuita basa rangu, akazofona achifonera munin'ina wake achizomuzivisa kuti aiwa ndini ndakatora zvinhu zvandini ndakatora dhiramu nemafoshoro. Saka ndinokumbira kuti mundinzwirewo ngoni, ndinokumbira kuti mundipewo kuti ndosvika naro masikati, noti panzvimbo paivatora dhiramu nekwaari vaariisa nemafoshoro i25 kgs. Akafamba usiku ari ega nemukadzi wake. Asi murume uyu aita basa iroro muprofiti wemadzibaba. Saka kutaura zuva ranhasi magutu nemapurisa nevanhu vese vakutoziva kuti ndiro basa randakashanda. Saka ndakatodzoka nezuro kubasa randaive ndafambira. Kunotori nemaV11 uko ndokuri kutoshandiwa nyangwe nhasi vari kutonetsa kufona vachifona kuti sekuru dai madzoka munzvimbo ino. Idzo inyaya dzinonakidza sekuru nekuti mbavha dzanetsa. Mbavha pane mumwe zvakare akangoti inini pamba pangu ndakafuma waya yangu yakachekwa asi hapana chakabiwa. Panenge pakadaro panoitwa sei naye sekuru? Tinotenda kuti tikasvika muzukuru ipapo tinoita basa, asi kana pane mapora aripo aiva akamira pakachekwa waya iyi, tinokumbira kuti unokwanisa kuti paive pakatsika waya yako unotorera mavhu epanzvimbo ipapo uya. Tinokwanisa kushandira kuti zvako zviite sei zvotodzoka nemhuri dzakatora anoti akatosenga ega. Saka nai sekuru, kune vakabirwa kunyanya vedzimotokari ndo andonyanya kuchema nawo, nekuti tingati ndo mudziyozve mukuru, mudziyo unorwadzawo kuti munhu anenge aushandira kwemakore kuti azenge achiutenga. Chii chinodikanwa kuti ave nacho kwamuri kana kuti ari kunze kwenyika achida kuti zvidzoke? Chii chamunoda kwaari? Chandinoda kwaari muzukuru, ndinokumbirawo zita rake nezita remota ndokwanisa kubatsira kuti zvako zvidzoke. Zita remotokari yacho kuti Toyota here? Nezita rako iwo wabirwa? Muridzi wacho ukanyora madetails ako ndinotokubatsira zvinhu zvako zvinodzoka. Ko nhau dzemumba umu sekuru, vamwe vari kutozvisungirira, vamwe vari kutadza kurara nenyaya yachipuka chakanzi natongai moyo, chipuka chinonzi rudo. Zvoitwa sei naye sekuru kuti vanhu vanyatsogarawo zvakanaka? Toti inini ndiri mumba mangu handisati ndaane dambudziko, asi rinogona kuzongovepo dambudziko, ndodini? Pamusoro perudo muzukuru, pane zvinogadziriswa kuti vanhu murume nemukadzi tinongoita chinhu chimwe chete kuti muite mwoyo umwe chete. Pave nerubatsiro kuti tinotsiga hana dzenyu, tinotsiga muviri wenyu kuti pasasimuke mhepo yakadaro, zvinhu zvigarike zvakanaka, kunyange zvamunoita zvive nepundutso yemangwana. Ko kana inini ndine musikana andanga ndichidanana naye tichitarisira kuroorana naye, parudo kamunoziva sekuru panoitika zvakawanda. Unongochitengera musikana wako hembe, dzimwe nguvawo waburitsa mari yakawanda, even airtime chaisha inorwadza sekuru nekunetsekana kwatiri kuita kutsvaga mari. Pedzezvo musikana wobva angoti handichada. Ndodini naye sekuru? Aiwo ipapo ukasvika kuna sekuru vari muno mumba vamudhenda, tinokubatsira kuti iwe unenge une chinangwa chekuti aitwe sei munhu, asi kune nzira dzatinoita pamusoro kuti munhu kana uchimuda, asi kana usingachamudi kuti adzoke nezvinhu zvako,
anotumira munyai wake achizokumbira azoda kuti zviitike pauri. Asi kana ndichiri kumuda zvangu chimoko changu Sekuru chinokwanisa kudzoka. Chinotokwanisa kudzoka muzukuru kutotaura nyaya dzinonakidza dzinovaka musha. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa zviri kutaurwa naSekuru. Vamwe vari kutibata padzinhare vachitibvunza zvakasiyana siyana. Ndofunga muri kuzvinzwira. Ndichada zvakare Sekuru kuti kune vazukuru vandichaunza kwamuri 5 ndichaedza kutaura navo. Muri yeZimbabwe yonzwa kuti vabatsirikana kusvika papi, nekuti vari kutyawo futi vazukuru vacho kuti havana sekuru vacho dzambavha. Handiri muri kupanzwa. Saka tichada kukupai Sekuru vamwe vanhu tomboona kuti munozvifambisa sei, tobva taudza futi muri yeZimbabwe kuti taanawo vanhu ava vakabatsirwa zvakati, uyai netsika zvakati, zvikafamba zvakadai zvakadai. Haipapo tinotenda kana vanhu varipo mainterview ndo atoda, noti basa tatogara naro toda vane matambudziko akakura. Ndofana vane matambudziko akakura kwete dambudziko rokuti akabirwa hembe dzinokwana iri mwechete pamutariko. Ndinotoda mamona ake akakura, nyangwe mombe dzatogwa mudanga. Ndo pandoshanda, ndo basa rangu iro. Mabva mandifungisa vamwe vakuru vakandibata vari kugweru vachiti mombe dzapera mudanga. Asi pane kanguva hapo dzabiwa, ndofunga patone gore. Dzinodzoka here idzi? Indogumira pa10 zvichidzokera shure. Saka zvichikatonaka ka. Muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe, mashoko anofadza. Ko pa nhau yeMbavha nhai Sekuru tomirira here? Ndadzoka zvakare kuMbavha nekuti ndo pane nyaya. Tomirira kutanga tabirwa here kuti tizodzosa zvinhu, kana kuti inini ndine zvandokwanisa kuitawo musha wangu kuti kana vauya vakomana ndikwanise kuvabata varipo, kana ingave Varoyi ndivabatewo kavasina kupfeka varipo pamba, totovati kwe muri kutamba ipiko naimi. Isu mashandira tinoita muzukuru padama ramataura, tinoshanda kugadzirisa danga rako kuti pasati patogwa chinhu uchida kuvaka musha wako, kuti mangwana anenge achida kuzotora asakwanise kuchiwana chinhu chaanenge achida kutsvaka mukati memusha. Tine dziva ratinoisa mukati memusha wako, kutsigira musha munhu akapinda hakwanisi kunobuda, asi kuti musha awane hakwanisi kusangana nemusha wako muzukuru. Hapana here mushonga werudzi rworuwo kuti mangwana runozonetsa kumhuri yangu zvakuzonzi mheno zvababa vakazonotora mishonga yakadai yakupinduka manje, zvatonzi chachikwambo zvazodai. Isu hatina mushonga wechikwambo, hatina mushonga weropa, asi mushonga watinawo ndewe kubatsirana kuti matambudziko atiri kuchema nawo mudzimba akwanise kunopfuura. Muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe. Ini ndakabirwa motokari. Aiwa, tinofara kana pakadaro muzukuru. Kwamasvika ndokwaSekuru Mudhenda, ndo basa ravo iroro. Ndingangopa nguva ino kune vamwe vandinawo vane mibvunzo iri kuvapisa kuti vange vachikubvunzai. Tinofara, tinotenda kuti ngavabvunze. Nhai Sekuru, ko vai vanoita gumbo mumba gumbo panze vechikadzi avo? Vechikadzi muzukuru kune mashandiro atinoita. Tine ruware rwatinaro runoguma ipapo kuinda kunze, kana kuti kuinda kunze panowanikwa pane ruware, pane ground. Asi kana adzoka mumba panoshandika. Ko inini wacho ndikange ndazofa ndobva ndamusunga upenyu hwese here, zvinozofamba sei? Zvinozoitika pazvinhu zviya pane rusununguro, nyangwe musati mafa kune zvinhu zvaunenge wakasiya chigapa mukati memusha wako. Chinofanirwa kuti mukadzi nyangwe murume achinorwara pane umwe waunonyeurira, kana kuti iye pache zvake pane zvinhu zvatinosunungura, nyangwe dota rinosunungura kuti akwanise kuti ruware rukwanise kunobuda paari. Ko mune here zvirwere zvamunoti izvi handizvigone vazukuru, kana tingati hatisi kuda zvirwere, chitero chinhu chamunoti ichi handichikwanise ndezvipi? Ini chirwere chandisingakwanisi ndechekuti pabasa randinoita vanhu vanorwa, kana kuti munhu akauraya munhu kuti auye kwandiri kuti ndimubatsire kuti asasungwa, ipapa handikwanisi, nokuti munhu anenge akanganisa upenyu hwemunhu. Kuvaya mabva maunza imwe nhau ina ukama wangu akawana mwana wake akapondwa. Panenge pakadaro ndinoita sei nhai Sekuru, kuona hama yangu yapondwa ndotodini apa kuti tibate nyavana nyakuponda? Kana masvika panenge apondwa, kana pane ropa, kati pane hembe yake ine ropa, ndo mashandiro atinoita kuti afuke kuzvinhu zvaitika izvozvo kuti vadzoke vataure.
vanoita zvokuuya havasi havangopenge vari ikoko. Vanotouya. Aha. Izvi zvinofadza izvozvo nekuti kazhinji kacho vamwe vanasekuru vanotudza ndinomupengesa saka tozobvunza kuti saka sekuru asati zvaita nzi ari kutopenga kwaari ikoko hazvina evidhensi kaizvi. Aiwa hazvina chokwadi. Saka kana muchitaura muchiti vanouya aiwa mashoko anofadza zvikuru. Sekuru, pane nyaya yamataura kuti imimi munhu auraya munhu amumuburitse kuti asasungwe, asi pane dzimwewo nyaya dzekuti munhu ari kubvuma kuti ini nangu ndakaba ndakaita kana zvandakaita asi nyaya yangu iri mudare redzimhosva asi handisi kuda kunopika jeri. Munobatsira here vanhu vakadaro kuti mutongi anongomuti uyu haana mhosva nyaya yake yotorova yakadaro? Pane mhosva yatinobatsira, asi kana wauraya munhu ipapa handibatsiri. Nokuti ndikati ndikubatsira uchazouraya ini ndichifamba kuti sekuru vasvika panzvimbo mira tonovabata. Asi vanoba vanoita zvimwe zvisiri kunze kwemutemo wenyika munogona kutovabatsira kuti nyaya dzavo dzirove mumatare edzimhosva. Ipapo tinobatsira kuti hondo yacho isakwanise kumubata kana mhosva yake tichiona kuti ine umboo, nokuti tinotanga tadzidza pamatare. Mwanasikana ari kukubvunzai mubvunzo uyu, inini kana ndichimuda shoko ndichitya kukanda shoko. Pane here zvandokwanisa kungoita kuti iye angopatika akutozonditangawo iye, nekuti kazhinji kacho sekuru tine vanhu vakawanda vakubudirana pachena nhasi unoyu wekuti munhu anoenda mukadzi wemunhu atione vana foshe unozati iwe ndaikuda stiriki asi ndakatadza kukanda shoko. Ndiye munhu waaida akazonokanda shoko kumunhu asingade. Zvoitwa seiko nhai sekuru? Amwazukuru anotya. Kutya muzukuru kana uchiziva zita remunhu waunenge uchiti uri kuda kuti usvike pedyo naye kuti utaure nezvikurambira, tinokumbira zita totokushandira kuti ukwanise kuti uya munhu mufambidzane. Okay. Vamwezve vakandibata sekuru ndevaitaura kuti vanokanganwa hope nekuti hope kadzinogona kukuyambira. Saka vazhinji vanenge vachida kuyeuka hope dzavo. Saka pane here zvamunokwanisa kuvaitira vazukuru venyu vanokanganwa hope? Kune vatinobatsira, pane mishonga yatinoshandisa kuti akasvika anogeza hope dzinenge dzakudzoka panzvimbo zvakuita sezvaaita kubva kwekutanga kubva uchikura. Sekuru, pane nyaya yekuti munhu ane shavi rake riri paari, vamwe vanoti dzinonzi ngirozi, asi munhu kana pamwe pacho anononoka kuziva kuti anga aine ngirozi. Zviriko here kuti munhu anogona kutorerwa ngirozi yake kana shavi rake asi riri rakanaka nemumwe munhu otanga kurishandisa iye asingazivi, uye kuti munogona kudzoserere munhu shavi rake kana ngirozi yake yoyo yanenge yatorwa nemumwe munhu? Chinoitika muzukuru, pane paviri pazvinhu zvamandibvunza chitaura pamusoro penhoroondo yemidzimu. Noti wese munhu ari munyika kati munhu anorarama sezvandiri wenyama, hapana munhu asina chivanhu chekwake, asi chivanhu mukati medzinza redu isu tokwanisa kunotengesa, ukati kunotenga kuti zvinhu zviri pananhengi zvikwanise kunobuda zvive pandiri. Nokuti asiri wedzinza rekwako hakwanisi kuti akutorere zviri pauri. Tingade kuziva sekuru kuti nzvimbo dzamafamba sofa kwamunopota muchienda muchibatsira vazukuru venyu dzamakuziva ndedzipi? Ini nzvimbo yandafamba Zambia, Namibia, Mozambique, Zimbabwe muno neBotswana neSouth Africa ndo nzvimbo dzandanyanya kufamba ndichishedzwa nebasa randinoshanda irori. Saka kunana nyika dzinana South Africa uko munozvifambisa sekuti mugone pamwe vamwe vanhu vanenge vakabirwa nevanhu vemaZulu vemasutu, tinonzwisisa kuti maybe chikaranga chemaZulu nechemaXhosa chakasiyana nechechishona. Saka mishonga yechishona inobata here marudzi asiri uyezve imi munotaura marudzi akawanda sei? Ini pandiri pachirudzi ndotaura chirudzi chekwangu Chitonga. Chitaura chirudzi changu Chitonga icho chande ndine mwandofamba naye muzukuru wangu wamakamira naye zvakawanda, hapana chaasingagoni kutaura pamabasa. Translator wandinenge ndinaye anenge achitaura nevanhu vaya mishonga yese, hapana chinorambika patinenge tichida kubatsirana nevanhu.
Ko Sekuru, tinoziva kuti munhu unogona ngochikwanisa zvinhu zvakawandisa. Munogona kunge muchirapa zvakawandisa. Ko chamunoti ichi ndo number 1 chamunoita kudarika zvimwe zvese ndechipi? Ini chandinonyanya kushanda ndechembavha. Mbavha? Mbavha handitambisi. Ende munhu kana wabirwa mundau yazokuonai maita zvitori nguva yakadii? Hazvitori nguva, zvine mahours zvangu mashandiro andinoita. Zvinenge zvatoburana ikoko? Zvinenge zvatoburana kutotakura. Muri Zimbabwe mazvinzwa ka ndiwo Sekuru vatanga tiinawo svondo rino. Ndinovimba tadzidza 2 kana 3 kubva kwavari. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Rachel Nherera, takamirira Adrumas Media. Tinoti muve nenguva inofadza. Musakanganwe zvakare kuti patinoita zvirongwa izvi tinoda kuti kana muchida nhamba dzaSekuru ivava, isusu tinongoda mari kubva kwamuri kuitira kuti honaika nhasi uno kwatiri peturu hama matogets. Tinongodawo kurarama semadiro amunoita imi matisi kupema. Tiri kuti anoda huya. Ndatenda mhuri yeZimbabwe muve nenguva inofadza. Stay safe. Dzivirirai corona nekugara mumba.